Nhau dzinorwadza kubva mumigwagwa. Bhazi remunendzva iro ranga richibva kuCape Town radonha murutenga just after Mwenezi. Accident yaitika pana pachiko pana richangobuda murutenga munendzva yeCape Town. Bhazi richangodonha past 5 to 6 as you can see. Vari kuchera vanhu vatsitsirirwa. Look at that. Pane vanhu vari pasi apa vakatsitsirirwa vari kuzama kupfukunura. Zviri kunzi vanhu vafa uye vazhinji vakuvara. Please check on your relatives. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Bhazi remunendzva iro raibva kuCape Town raita tsaona murutenga just after Mwenezi. Mishumo inoti kwafa vanhu vakawanda uye vanhu vazhinji vakuvara zvakanyanya. Kambani iyi yemabhazi Munendzva Transport inozivikanwa nerwendo rwekuyambuka miganhu kuenda kuSouth Africa. Kumana takatarisa toge rebed bridge vanhu vakuvara panapa. Esa muri kuona Yakatangwa nemushakabvu Regis Munendzva uyo akafa muna 2021 mushure mekuvaka ngarava dzemabhazi idzo dzinobatsira zviuru zvevanhu kufamba mumigwagwa. But they have had accidents before, senge imwe tsaona yemuna 2019 apo vanhu 37 vakakuvara apo bhazi raibva kuSouth Africa rakatsauka mumigwagwa, kozoitawo imwe yemuna 2021 iyo yakauraya vanhu pedyo neMachiloni. Pari zvino mhuri dziri kunetseka. Vedwe kana paine ane hama kana shamwari dzange dziri mubhazi iri, kurumidzai kuvatarisa. Tinopa pfungwa dzedu kune avo vakuvara nehama dzavo.